Mamuka sei? Mangwana. Kudzoka kubva nezuro pamakabuda uko. Makararipi? Na ndizvo mwedzi. Nezuro unondi ndoka ndinetsera nyaya phone. Wedo ifunga ndoshaya kukurara. Wakati antakanisa anditi zvomwedzi nezuro anditomboda zvomwedzi wakandinetsa nezuro panyaya phone. Jefta. Ifunga ndoshaya kukurara. Ndakatoniita zvangu. Varoni tsvaga mutsiyana. Jefta. Hey. Jefta kusarara pamba. Koti anditi zvekuvhunzwa. Hey. Amziwera.